kutora. Arita seko mapromota ya King. Ine mbava. Matsotsi. Kazhinji wacho muimbava. Tina chipazi mbava. If in the night. Ari kukwidzira mutengo community halls. Zimbabwe muno. Vapedza kukwidzira mutengo havachaenda unoita futi mashows kune vanhu vachema. Plus havasi kubhadhara kuti vapana vacho mari. Ma-artist. Saka problem yavo manje vanovhara futi maposta evanhu. Vavhara maposta edu. Imswe 25 Christmas. 25 December 2014. Saka even akaita zvaanoita zvake vapana vezimdanso vachifunga kuti ari kumberi iyeyo imbava Ndiege. sofa pane mumwe wacho ari bhoyo anadaka wacho ari bhoyo atori nebhawa rake ndianotokudzira Anonzani zve big. Ndiye. Wesuper label. Divine assignment. Divine assignment. Auya hatina trouble nayo. Inopareta musha ina munhu atachema nayo kanoti zvokuti ava vataurwa vana chipaza nyaya dzavo dzawandisa mubusiness. Akakararidza vanhu futi ka. Dzawandisa. Zvikunzi Show yake. Show yake sting vamwe vari kuti hanzi hakuna kufa vanhu but vanhu vakakwara. But anga riri zheti ranga rakaplanwa here. Vanga vakaplana zheti. Izheti vaida kuti ningi isapere. Show isapere vazoita pasi 2. Zvakatadza kuseedzona kuona kutadza kuseedza kwazvakaita ndezvekuti soldier love nacolors vanhu vatori establish kudhara aida kupasa one career yavo plus anga akataura kuti Toki Vibes ada kumuparadza career yake but tikuona Toki Vibes achitenda mberi. Toki Vibes mufana uchibambi but anyways Akutoita kuti gauro. Ayo but chibalance achiperi unokona kuita gauro balance manje padressing yake. Amuna akakurira mapfanyazi ka uyu. Akaenda mapfanyazi ari mufana zvokuti kuti akapinda nechirutseni. But kuona problem inoitika kana ungofunga kuita muri boy kudressa sambuya nehanda ungostika nambuya nehanda uzopfekera suti. Anyways back kumapromote pamahuro skiri yake yakaite kudobhadhara mari dzisiridzi kuzoke pakuitika mari yakanyanya pasina mari yakanyanya papa akati mamiro unoona kuti imwe inoitwa nevanhu vave yekuti unoona kuti havana shungu nekuti idhanso riende kumberi. Vadoko ningiriri vanodhila nevanhu vari pamusoro chete ndo vanhu vanodai vanokwanisa kupa mari but vanenge akaisa vamwe mapana hobho papost asingazopa mari. ende kuona problem yana chipas hapana kana one artist akabva kustable kwake hakuna uyu akatanga kuzikanwa through chipas. Awo chipazi anga ari kusungura ka uyu. Aiwa sungura nedendera ndokwake iko. Zimdanso akada kubatira padenga. Unaona isi taita mapasa handiti taita mapasa chita zvatiri kuita. Hapana akatanga kuzikanwa through pasa. City Sports Center Hens show cup. Zvakatanga kuitwa almost 30 years. Asi chipazi akatanga nako vanhu vanozvinyebera. Trademark dance reggae dance. Zvotokona ngozvivarisa futi. Tokona ngozvivarisa but kuona vamwe vanhu hanzi nevamwe vanhu hanzi ai Madminox saka pamwe ndiwo akatumira vanhu kuti vanokanda mategas. Mategas akandwa nepolisi. After chaos chipas akaitisa chaos.
pastage haisazifenzi rake zina nebasa rese fenzi yanga itori yekutoisa kuti waitoziva kuti chichatoitwa panoita box and match makido chifenzi chechiyaka chinotorepresenta something chechiye ende futi kadu remember kashoya yanga ifanira kungoita luciana sekuti dai pakaisa luciana vaibva kutoti hachi mashows ichi emarasta ane noise good thing kuti luciana haana kuzouya because nyaya yekunyembera ibhola but anga isiri nyaya ibhola bhola ipi yakaregera kuya conscience naiye isinyaya ibhola Ukamboita ibhola kuZimbabwe. hakuna ibhola ngondingori vanga vakanzi africa hayi africa those people are ignorant nosati zvangofanana nemhata dzinouya kuno dzekuzimbabwe dziri kuuk anonyora kuti I'm going to Africa. No, just say that you're going to Zimbabwe. When you go to Zimbabwe, tell us where you live. Kana uchienda kumapanya, uchienda kwamurewa, tikutaurire, indogara Mbai, waisiya. Yeah. Muna kunyembera vanhu kuti Africa. Taura kwauri kuenda. Chaiko chaiko kuAfrica kupi? Because vanhu ivavo iwewe wakataura kuti Africa. Murungu anongoti munhu wese anogara muone country. Africa. Indotokataura utogara Mbare, Harare, Zimbabwe. Waisiya. Mune mabhebi. Iro bhebi rokuti getsa iri. Getsa varatidze bhebi. Iro ifoni. Abutseke. Kana kumashure kwacho Kana kumashure kunobuda futi. Especially. Ndezvako izvo wabuda chete. Miri wese. Watenderera. Masaidzi ese. Yeah. Guys, I've got a question. You can't really chinazo because of every year you want to ichango dana chipa state. Kanzuru kune corruption. Kune corruption ndio yakawandisa. Woza vashandi vacho havana basa nekuti kanzuru yazoita imwe mari here anenge ayu hazvinei naye plus tronyo yachipa Ukona chipazi anotonyora mapurisa ogotonyora kanzuru tonyora newspaper ogotonyora radio panzvimbo yokuti chipazi aise maadvert paZBC kuStar FM kuZFM anotonyera maDJs obva aisa maartist ake nemadJs yavo show yobva yaita kunge iri big stereo but hapana chiri big because takaita show yedu isina kana newspaper isina kana radio yanga iri boom wakakatozarisa zvokuti akatotadza kupinda saka isati nakana basa nenewspaper ndatanga kubuda munewspaper ndiri mwana mudiki kana kuti akabuda munewspaper ndiri munhu mukuru achipasi mabhamba hapana kana vachipaza kwaya muharare maimhanje mabharanzi saka akasvikira kusungura nzaka akasvikira kusungura danga ari mugaigai vatanga kumabhima twekumagaraji kwaanzwa nekunyura malosi mumashow anenge achisimbiswa naanzi Jack Radix une anozvita ane mari ane zvivende ngaende kunotenga ninzi zino chimutore motora yaJack Radix toda yaJack Radix ombanya pambira nokuti iye Jack Radix iyeyo ndiye mumwe futi iyeyo akusenzisano mahari acho nemari yedu yakatinamisa zvimaposta zvake $70 kasi zvine zvichizikanwa kana bhosi wake chipasi izhetirawo vese zvekuti ukaendera uyu anokutaura kuti haa nuna cheki zvekutaura kuti haa zvakati zii zvakazoti nuna chimudhara anonge achipirana bhora mbavha achizoti maposta ake akanamwa plus kana iye ane mari ngaende kunotenga zino seane vende anozvita ane mari yakaipa ngaende paSouth Africa panotenga zino refake aise kana ane mari yakaipa motikadzi anofamba nadzazisi dzake bedzi anangana chaanacho akatotizwo nemukadzi zvake vanhu ngavazive kuti nyaya yedanso iri kumberi kupfuura ivo vanogona ngofunga kuti haa inoperera panapa kwainoperera tokuziya zvinhu zvayo hazvi zvemuno zvakabva Babylon kunyanya kuUK
ndokakabva danso chaite Jamaica vaingorekodha but yakapromotwa muUK. Kana vachida kunzi wakuita mari whether uri resim danso uri wechii kana reyedu danso unotoitira mari yacho kuUK. Zvapana zvese zviri kuimba zvimai manje vane problem one nemapromoters acho futi ekuUK vane problem yokuti munhu anenge ada kuisa munhu maapwa so aiyewa kana munhu asi wako kune hapana kuna Natoro Entertainment kune zvimwe zvinhu zviri kungoitika vanozviti ndove varidzi vaToki Vibes. Musadaro muri kupiko paimbira mahara pese aiwa ngavasiye mpana aite mari mpana akutotadza kuenda kuEngland just because kune munhu wani ari kumisa vanhu vese achiita munhu wake just because munobva mumasame maraini ngoni Killer T akaendeswa naKing Alfred ngoni takatosapota although King Alfred tisikamufariri kuti mpano wedu ari kusumukira kuda nenyika Natoro Entertainment yavo ngaasiyane nemunhu ngaasiyane nemupana weyo kwaiva na Killer T ndakanzwa kuti pane vanozviti ndevavo futi kuEngland iko King Alfred ada kuzvita wake but manje Killer T wacho akangwarisa kanga Killer T ndichairman kaisi balance. He was raised in a ghetto, so he's a ghetto boy. Killer T has balance still. Andoro gara neEngland yako ari fresh. Waka studio nzi what property studio atongomirira equipment akapera kuvakwa zvese zigirazi akavakwa standard what property ndevanonga achiridzira mapopopopo avo ini chipazi ngavhure studio kana akaivhura anoitei kunoenda ani plus anoitisei Jack Radix mari yedu tikuida urikuona zvikuitika gawa mapromoters ngaazive kuti if you are a promoter 99% all you have to do is dish out some money. You are using finance. Don't control my artists uchida kutry kublokera mamwe mapromoters. It's either mungosenza pamwe chete because artist manje anopesera awo zvinhu hobo label recording inenge chito ndeyavo iwo promoter uti ndewake manager uti ndewake munhu wani iyo nyaya yekunzi vapana maartist vakumanagwa ndo iri kukanya yekuti munhu wana anomanagwa nevanhu 3 wakaenda kune uyu anokutaura zvakati wakaenda kune uyu anokutaura zvakati senge zvatakaitwa pane ya 25 year kina takabhadhara munhu ainzi manager wake apa ari kunzi asiri manager wake hanzi kuna Lavrage na Nash saka bhadhara Nash anti but Nash wacho akabva ashayika nemari mushe emokeshi iyachasenza sayapa kana ipambera apo pana 7 mari andangusiyana nemapeki tumbotaura imenyapa handei uwana problem iripo mapromoters shabhebhi rangu rangu pfura sha hey baby ndikutorawo video hey sha how are you hey sha I love you do you love me hey I love me too bo but anyways nyaya iri kunetsa especially kuchipromota kana uri promota kana une date rako especially vari kuUK anyway nemuZimbabwe topedzerana nawo tinambotaura nyaya yavane tingaitangise futeri kapo zvinoita right mapromota ekuUK aya mune problem usati kupinda mapromota aya ekuUK mune problem one
problem ndeyei problem yekuti vapana apa vakasumuka vakamusipa hamutomboziva zvaifamba sei. Saka kana makuda kuti munhu ndewenyu muchibhadhara vamwe vapfana kuti vasakwire ndege kuti vasaboteje mashoe vamwe vanhu mukusaboteja ndekundani mukusaboteja. So inini ndakatotumira mumwe munhu message kuti jalafu aifanira kuenda kuengland musi wa27 or something like that December ka but mumwe munhu ndakamutaura kuti jalafu haasi kuuya because zvikutomuona mai manje musi wa27 wacho because takaenda show yasi wa26 iye airidza musi wa27 at 3 AM showground. saka hapana kwaenda anenge achida kumhanyira uyu but anyways iyo nyaya jalafu iyo hanzi pane promoter wekuengland akabhadhara ana jalafu kuno kuti vasakwire ndege. ivo vanga vabhadharwa kuti vakwire ndege vabhadharwa kunzi vakwire ndege saka uri kuti akavapa yakawandisa kupfuura yavanga vapiwa yanga vabhadharwa saka zvichimubatsirei izvozvo. aiwa manje zvavasiri kuziva kasabotejira inostopa even akazoenda kana maartist acho akazoenda kubabylon vanhu vanenge vachiti haauye because machansi ekuti anouya anenge asiri because munhu akutozikanwa chake chekuti anzi vakandisisa nendege vakazoona agone imba rege. aiwa unoziva paipai chakaitika angarasheti aiwa kuona zvakaitika akasabotejwa futi paipai colors paakazoenda ega kapaipai hanzi vakashandisa zita rake repastage kutenga ticket or something like that. I don't know how true it is. avazoti anonzi sauro here anonzi sauro anonzi soul musoka vakunomutengera achiti jalafu matsaga mutsaga munhu mabambi munhu iye mutsaga rakatori zhetro kuti asaende because pamwe yango defense. aiyo unoziva chikuitika mapromoters akutadza kubhadhara maartist maartist acho akuda mari yakawandisa zvekuti kana mapromoters acho kuengland chimomirai kumbokuinza vapfana iva vatanga varongeka mheri inda muchitange muri mabhambi futi havasere mabhambi. aiwa tingangoti kupisa ungava umao uyambopinda uya kudoku watichi pinzwa umugaba uda kuti zviri kuesei zvinopiwa varungu toda zvinopiwa varungu kaizvo munhu iyeka komapromota emabhambi kai vari kuimbisana soldier love mahari mafana kubhadhara tofana tozigadzisa zite handiti mufana wangu anoti king bija munoziya ari kuchinzwa mahara aitingotumira mamanhemeri kuuk neinternet but haasi kubhadhara mufana kupiwa mari mama mamona rasta dakubaya rasta uyu ari panapo kudaanetsa nemunhu zvangu rasta nemufesi weuk akaenda atochinyamotonyingwana chiwakarasta kutokuti ivava pesa akatutiza akaenda uk angori nemwana wani kana wane wako kwatochata ichata kahwani saka mubana wako ari kusenzeswa vanhu vari kunakirwa kuuk nemanhamba nemanhamba ake andiwo zvakanaka apa haasi kubhadhara saka paitwa sei pa saroti atoziya basa iroro ka uripota nyimike kudzidzisa kana kuloga kana rasta zvirinani museja mari mese muri kurasta handiti muri pakambani iyi muri kunobhurisa kunyini kuroweni mateziraka muri kunorejesa kambani rasta mwezi uripota kuchita mari rasta panapa kevaenda kukadza makasitoma wotsvakira makasitoma ini wachidhine kutanga ndatorogwa rasta nemi rasta paunodzoka tozoipedzisa